Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai nomufaro. Nhasi tiri mumusha weMufakose, tiri mumugwagwa unonzi Nondo. Tina mukoma Neva, vatinawo mukoma Neva Dodo. There is a ticking time bomb in Mufakose where the houses behind us, two of the houses that are behind us, have been vacated near a sewage. Satambunyazo mukoma Neva kuti zvakatanga sei, vanhu vakazovhaketa dzimba sei, and this is it calls for concern nekuti zvirwere matara pano vanhu vakutorwara munomu. Nyatsoti tsanangururai kuti dambudziko iri rakanyatsomira sei, dambudziko resuwa munomu? No maita zvinhu. Dambudziko resuwa munomu Mufakose ranyanyisa. Izvi zvakatanga 3 weeks back izvi. Zvatanga 3 weeks back. Takaendesa mareports kwaDO, takatanga tanoripota pasina kana ari kuuya vanhu vachive quacks. Vatenda kwaDO, DO akatipa mhinduro akati no, nyaya yakaitika ndekuti kuGlenview kwakashaya vakomana 2 vari pabasa. Vakomana vekuworks wacho vanoita masiwa vashaya variko. Hanzi kukwirira havana kutaurirana zvakanaka natown clerk, hamene vakataurirana sei. Ndovaisa tools down vakiti hatisina chi maprotective clothing. Saka manje imhosva yedu here naDO vanhu vofa here. Akati handina zvandogona kuti ndikwanise kuita kunze kwekutoti vanhu havataurana vaita sei vawirirana. So dambudziko rakaramba richingoitika. Hapasi pano chete pamuri kuona Mufakose kuti more than 25 sewer bursts dzirimo izvozvo izvi. Asi panapa chazira tinyanyire pano ndekuti vanhu vakatoshaya pekugara nobva vatovhaketa. Zvamuri kuona dzimba 2 idzo dzinamba 16 nenamba 18 Nondo hadzina kana chi, hadzina kana vanhu vakatenda. Hatiswedi kuti vakaenda kunogara kupi. Saka ndo dambudziko ratinaro muno Mufakose. Ndo kutanga kwakaita masiwa muno Mufakose zvekuti even vakati vachada kuagadzira handivoti vachazvikunda, because everywhere is sewer. Hapana road yaunofamba isina chi, isina sewer. Saka dambudziko raramba richingoenderera mberi zvekuti zvakonzeresa vanhu kurwara. Pamba yamuri kuona iri pazasi apa ambuya vepo maimpositori vakatenda vakanorapwa manyoka. Paseri pana Hodza futi pakangoafektwa zvakaitwa panapa. Pane vana 2 vakatenda futi vakanorapwa manyoka. Saka idambudziko ratasangana naro izvozvo zvakaudza kuti tizonyora matsamba chienda kuna DO. Tiri kuchati tobatsirika sei, tauda rubatsiro nyaya yesiwa iyi. Nanhasi ichiri kungoita sei? Ichiri kungoita sezvamuri kuona izvi. Saka ndo dambudziko ratinaro uno Mufakose. Mataura mukati mimi nhasi zvinenge zvitori nani because kunenge kusina mvura. Mvura painodzoka magnitude zvinofamba sei apa? Mvura painodzoka zvinonyanyisa zvekuti muri kuona madrainage iri papo pana Nzowapo inozara. Ipapa apa tikaenda ipapa pana Nzowapo munotoona kuti inozara zvekutosvika kuzadza drain. Tikaenda ipapo munoona ndozadza drain. Saka nyaya yekuti weekend hakuna mvura, kunowanikwe mvura. Saka kubva Thursday kusvika nhasi yazotanga kubuda mbichana naizuro makusini. Nhasi ndovari kutoenda mbichana but mvura ikatouya so magnitude inonyanyisa zvekuti hapafambike parodhi papapa. Saka apa mukoma sewage iri kupinda mumba here padzimba apa, padzimba dzatiri apa? Yakatozara mudzimba kutoti vabve ipapa yakazara mudzimba idzodzo dziri mbiri. Tiripo makadigogo yakatozara dzimba idzodzi dziri mbiri. Hatimuzwa gogo todesa kuti takatotiza ipapa. Yazara dzimba idzi dzinotopinda mumba, hapasi ipapa chete. Kana apa pamba apa vanotopinda futi mumba. Vanhu vekunoko matoilets acho ese area yese hamuchashandi. Vanotoisa push toilet kuenda kuseri uko. Laki ndekuti vari padhuze nepachikora, pakuseri kwechikoro kune sango. Saka vanhu vakuru vari kuenda kusango. Vana vadiki vari kungoitira maplastic vozonorasira kupi kusango nekuti matoilets avo achaita sei hachapindika. Chero kumira kwataita chinguva chidiki chatamira pano ndakutonzwa kuti hazvichaiti kuti tiringe tiri pano. What more munhu anenge ari mumba umo mukoma. Saka council makaizivisa here? Council iri kuti because mataura 21 days 3 weeks no one is attended sewer based. Main lines ari kudhuka here chichikuitika apa? Main lines ari kudhuka. Ari kudhuka. Saka na council takaizivisa zvechokwadi. Makaenda mareports hapana pazinazwa mareports kuenda kwatinoripota mareports akaenda. Tikanyorawo tsamba kwaDO vanayo vakatosaina ndikasarawo nekopi yangu ndakanyora matsamba. Vakatoendawo DO vakapindura zvakanaka vakanzi havana zvanokwanisa kuita asi takavazivisa. Saka takazopedzisira tinobheta tichienda kumusoro kwakazosa kumalawyers edu human rights kuti tione kuti hapana here kubatsiro rwatingawaniwo kuti tibatsirike vanhu vasati vafa. This is a time bomb. Nekuti hatingamboti vanhu vasati vaona kuti vamwe vatotanga kurwara. Hatizoti paichagadzirwa zvinenge zvamira sei.
Asi iwe sevagari vemuno Mufakose hamusi kurarama nekutya here kuti dambudziko iri chirwere chemanyoka chirwere chinowanzotekeshera muno Zimbabwe tinoziva kuti na Glenview chinorova nekunoku hazvisi kutyisa here also kuti vanhu they are now using bush toilets zvinoimpacta sei utano hwevagari? Ya kutya tiri kutya ende zvinototyisa nezvakamurona tiri kuzama kumhanya kuti tione tingabatsirike sei nekuti nyaya iyoyo ndekuti tarisai muone neugari hwemuno munyika kuti apa pamakatarisa apa musika iwo rinotengeswa pane mapotatoes, pane muriwo uyo, pane matomatoes. Ava maisvika urarama asi vakatarisa tasaisiwa vakatarisa nhasi vari kutengesa ende vanhu vacho vemuraini muno maritotenga kuti papi nekuti havana zvavanogona kuita asi kungoteka tichikaini kuti hatisina ndougari hwatatoonawo ndohwatiri kuchema dai takwanisa kuwana vanotibatsira kuti siwa igadzirwe pamwe zvingatiitire zvakanaka. Mukoma Dhodho, kuri kunzi magara pasi na mayor weHarare. What would you tell him about the situation in Mufakose? Right, inini meya ndikagara nawo pasi ndovataurira chokwadi no yavaita into inonzi negligence ndokuregerera Mufakose kwavaita uku. I think zvavakaona kuti vatadza kutaura nevamwe vavo vangadai vakatsvaka either kana kutotsvaka private company inofanira kubatsira zvinhu zvakaita sezvizvi nekuti 3 weeks is not a joke vanhu pakadaiwo. Inini meya ndikavaona Mafube ndikavataurira chokwadi no vane negligence yakanyanyisa yatoti gross of negligence yekuti hapana vanhu varingoda kutoti vanhu vafe. Ini ndovataurira chokwadi nekuti kana munhu chai handifunga kuti ivo vakatarisa patakamira pamakamira apa kuti isiwa yega yega yoingi vonyatsoti vanhu vangagara ipapa but tiri kugara kuti hatina zvekuita sei zvekuita ende tiri kufamba kuti tizame kuti tingwane rubatsiro here. Siweji yanga yakatooma saka kutozama kuda kumboklinawo ndanzwa kuti vakirina vagadzirisa but haupinde mutoilet macho hamupindike unotombopinda wakapfeka magambusi kuti utachiwana husakubata. Dambudziko ranga rati rebei ndofunga ino yanga yatova second week if not third week kana kutoti fourth mwedzi wanga wakutokwana tichimbonokomborena toenda kusiti kanzo tongonzi tiri kuuya vouya vambobaya zvenguva diki voshayikwa voti todzoka mangwana ndiye mangwana up to 2 weeks no one is seen. Taendako kwaDO vati vari pastrike saka imbogarai makadaro saka tanga takagara hedu nedambudziko redu iri tanga takutongojairira sevanhu vanga vane nhamo yavo. Ndakatombobatwawo nekurutsa nekuita manyoka ndikazongotsvagawo mishonga yekuti zvimire asi vamwe vakawandawo vaikomblena vachingoti midumbu kurutsa saka takangosuspekta kuti isiweji iyoyi sechinhu chatisina kujaira kugara une tsvina zvinogara zvitaurwa kuti it's unhygienic kugara netsvina yakadai sekuti munhu anongodecida kubuda ega sekuti dambudziko rakatoshata mukatarisa zvakaita imba iyi yandaka iyoyi panamba 18 yanga ichitobuda nemutoilet yoyerera imwe yotopinda mumba saka honestly iwe ungagara pakadaro kana uri muroja unongoti nirega ndirove marata ndiende woenda zvako wosiya. Avo vakangoita same order because vakangotamawo pakaita masiweji waya saka tirongotarisa kuti idambudziko resuwa rakonzeresa kuti vanhu vamuve zvokutoti tese takadai takutofunga kuti dai tatongobvawo kana dai dziri dzedu tombosiya uye dambudziko rimwe randoona nderekuti musystem handizivi hangu mumawaterways pakati pedzimba dzedu pane pamwe pakavharwa paifanirwa kunge iri waterway send line saka as a result mvura iya yanga yakuuya nemumayadhi instead of kuti iflowe nepakati painofanirwa kuenda napo. Vamwe vakatotidza dzimba tikuita dambudziko remudumbu vana vari kuchaya isusu tiri kuchaya hatisina kwekuenda takatanga tichakumbira kwatinokumbirawo vacho havapedzisa kutokuyeka matoyeti avo saka vana vari kurwara isusu tiri kurwara izvozvi abva kugadzirwa sazara futi saka hatizivi kuti toita sei kuseri dzimba tu hadzina vanhu vakatiza vakatoenda hakuna hakusi kugarika nemasiweji abva apinda mumba vana vakubva varwara tisi kubva tarwara saka tikushaya kuti toita sei. Vakagadzira masiweji vanenge vatibatsira because ndinotopera kufa toyechi hatisina kwekuenda vana vari kurwara isi tiri kurwara vanenge vatotibatsira zvingaite ngavangotigadziriro izvo zvabva kugadzira azara futi
Saka toita sei? Dzimwe nguva kune kusina mvura. Saka kuti unozonokumbira uko, uchigara uko, zvinhu zvakangoma. Asi vati vatoonero zvokuita vatibatsirewo izvozvi. Zvimai vari kutoshaya kudumbu izvozvi rasitava. Saka varamba kutaura. Havasi kutogara kumira izvo zvari kurwara vakadai. Zvapasara pakadai hatina kana kupiwa mushonga wokumwayawo uya watinosimwayawo yawo. Sevanhu vagara nechirwere nedisorder iyi for 2-3 weeks. Toita sei hatina, tangosiyiwawo zvakadai. Tine vana vacheche vanotamba payadhi apa. Tozvigadzirisa sei kuti vana vasabatwa neutachiona hwetsvina iyi. Uye tinongokumbirisawo kuti kana zvichikwanisika pagadziriswe, kana kuri handizivi sekuti strike yakataurwa kuda vaishaya mari yekupa vashandi, asi ndoda sokuti vashandi vanoda kubhadharwa kuti basa irori risaramba richiita zvakadai. Nokuti kana mushandi asinawo mukoho wake wakafanira anonyunyuta. Saka chikumbiro cheduwo sevanhu kuti ngavapiwe mari dzavo vagoshandawo basa ravo vaine mufaro. There you have it, Zimbabweans. We are in Mfakose, and you have seen the magnitude of the sewer problem here in Mfakose. And we are appealing to local authorities, to the local councillor, to the mayor, to attend to this problem as soon as possible before this bomb explodes.